Maswera seiko comrades. I think tanzwa tese kuti comrade Saruwaka addressa vachitsanangura nyaya mafambire ayakaita. What an intelligent address, isolator as a person akauya kuzobatsira mushure mekunge ainvitwa, and at the same time tavane vatinoti the 7 so-called comrade Nyoka Yamabhunu associates vakava ndivo ma-initiators egroup rakacreatwa as an independent group risinei na-comrade Nyoka Yamabhunu in terms of ownership, but according to comrade Saruwaka vachiadressa vanoti it's a group rakagadzirwa neshamwari dzavo dzinenge dzichifamba dziri 7, but vapedza kugadzira group vanga vane chinangwa chekuda kushambadza nhau dzematambudziko ari kuwira comrade Nyoka Yamabhunu, asi vapedza kucreata group according to comrade Saruwaka vari kuti ivo vakanga vatori kwavanga varivo vachiita zvavari kuita zvinhu zvavo zverevolution, nekuti ivo havaifambidzana na-comrade Nyoka Yamabhunu panhau dzezvavanga vachiita, zvekuti izvo kuti tione point iyoyo kuti vanga vasingafambidzani, taitora panhau dzekuti ivo vati shamwari dza-comrade Nyoka Yamabhunu dzakanga dzisina connection na-comrade Saruwaka, uye zvakare dzakanga dzisingazive. Pakunobata comrade Nyoka Yamabhunu vari kunzvimbo yavari, ndo pakazonzi ipo na-comrade Nyoka Yamabhunu nditsvagireiwo munhu anonzi Saruwaka. Ndapabata ipapo. Zvotaura izvo kuti munhu anonzi Saruwaka akazouya munhau dzenyaya yaNyoka Yamabhunu mushure mekunge comrade Nyoka Yamabhunu ndivo vakange vaisa effort yekutsvaga kuti anonzi Saruwaka ari kupi, ndava paidiwa rubatsiro. I want to assume kuti rubatsiro rwaidiwa ipapo nderwekutaura, then comrade Saruwaka ndo pavakazouya. According to comrade Saruwaka vari kuti ivo comrade Nyoka Yamabhunu naivo vakanga vasina namba yaComrade Saruwaka, ndo kutaura kwavo. Pakazonovhizita akavhizita kujere achienda kunoona comrade Nyoka Yamabhunu, aizikanwa na-comrade Nyoka Yamabhunu akazonge aine namba yaComrade Saruwaka. Point yangu inini ndeyekuti comrade Nyoka Yamabhunu was not that much close na-comrade Saruwaka, and vari vanhu vaizivanazve zvakare. Izvozvo zvakakonzerwa nekuti comrade Nyoka Yamabhunu vanga vasina namba yaComrade Saruwaka. According to the address yaComrade Saruwaka zvakare iri kutaura iyo kuti 7 friends dzaComrade Nyoka Yamabhunu dzichipedza kugadzira group. Ndinotenda kuti comrade Mudzingwa is one of the 7, tisingazive kuti kubva ipapo pana Mudzingwa 6 vamwe ndivanani. Vachipedza kugadzira group ravo vane hand yavakaisa. Chekutanga objective yegroup yakanga iri yekupa ma-updates. Chechipiri chakanga chiri chekuita protection according to the address yaComrade Saruwaka. 7 friends dzaComrade Nyoka Yamabhunu ndidzo dzakaita an initiative yekutsvaga lawyer, ravari kuti ivo varitsvaga lawyer iroro. Ndiro lawyer rakazouya rakuintroducwa kuna comrade Saruwaka kuti uyu ndiye lawyer wataakushandisa kuti tibatsire shamwari yedu, shamwari
comrade nyoka yemabhunu. Ndokutsanangura kwaita comrade Sarwaka. Then on that note, vanoti ivo mari yakanga isingakwane. Then comrade Sarwaka ndokuti ngatiendei kuvanhu. Ndava ivo vanoparidza vhangeri revolution. But pakuenda kuvanhu, comrade Sarwaka vanoti ivo vakanounganidza mari yakakwana iyo kuita 10,000. Ndokutaura kwavo. Kuaddress yavo vanoratidza kuti ivo account yakanga ichishanda iaccount yavo, zvichida business account. Ndiri kuitora papoint yekuti nekuti account yanga ichinzi inoda kushandiswa yakanga iri account iri personal, zvaisaita ndapabata futi papo. Then mari yakusvika kuma 10,000, comrade Sarwaka vanoti vakapuhwa an instruction ne7 friends comrade nyoka yemabhunu dzekubhadhara 5,500 kuna lawyer. And lawyer iyeye ndiye comrade Crispin Machingura akagamuchira 5,000. Comrade Sarwaka vati vane a screenshot yavakaita vakaichengeta. The next thing chakaitika zvakare, after that pane mari yakarequestwa kubva kuZimbabwe yakauya iri 11,000, pakazonobviswa 3,500 kuti iite 9,000. Mari iyoyo inonzi yakasara 8,000 yanga iri mumaoko ema-administrators. As of now, takuunderstanda kuti ma-administrators comprise of the 7 friends dzaComrade nyoka yemabhunu. Ndo kutaura kuri kuita comrade Sarwaka. Ndiri kuita breaking down kuti vanhu vagone kunzwisisa nekubatanidza. Now yaita kuti comrade Sarwaka vauye kuzotsanangura panapa. He is distancing himself into the direct business yekubatsira comrade nyoka yemabhunu through administrative issues. But vari kushandisa mukana we platform yenyoka yemabhunu updates yakagadzirwa nema comrades 7 vanozviti ivo ma-associates a-comrade nyoka yemabhunu kuparidza shoko re-revolution. Mashoko andiri kutaura panapa ese is a breaking down yemashoko a-comrade Sarwaka. Right. Comrade Sarwaka vati he cannot account of the 8,000 yakasara kuma-administrators nekuda kwekuti ivo havasiri ivo vanga vakabata mari, but he can account of the 3.5 ne5.5 mari yakabhadharwa kuna lawyer wavakaintroducwa kwavari. Mashoko avo iwayo. Todzoka kumashure toti isusu comrade Sarwaka vari kutaura kuti mujere muna comrade nyoka yemabhunu manga mune a secret arrangement of the security setup kuchengetedza comrade nyoka yemabhunu. Yaikonzera iyo kuti vange vachibvisa a budget of 1,200 yaienda mumaoko macomrade nyoka yemabhunu every week. Kusvikira paita a confusion yakakoza kuti mari iregedze kuuya ku-fundraising zvakanaka, yakazokonzera kuti zvinonge zvichida kuitwa zviregedze kukwana. Vakanegotiata nacomrade nyoka yemabhunu kuti taakukata your budget to 600. Zvitaura kuti comrade nyoka yemabhunu vanofanirwa kupindura kuti vaiwana 600
and prior to that vaiwana 1.5 every week kubva zvavari mujere. I don't know up to how long. This is an address, a recap of the 28 minutes address and 10 minutes yaitwa na Comrade Sarwaka in response to the demand yavari kuti ivo demand yauya kuma inbox. Vataura ivo kuti maloya ese ane zuro akanga ari kucourt were not there to present the case, but vanga vari ikoko kunotsvaga basa kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. But Comrade Nyoka Yemabhunu kudai vange vasina kupostponwa case nezuro, the issue of that appearance yakange iri nhau yekunoita inonzi vanoitiko ndakanganwa zita rema legal terms avanoshandisa tarikangana rekunocollecta mapepa. According to the address ya Comrade Sarwaka, hapana lawyer ane mandate. Dai state yakanga iri ready nezuro, zvinotaura izvo kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vainge vasina lawyer. Ndo kutaura kuri kuita Comrade Sarwaka. Kana kuri kutsvaga basa kwemaloya, Comrade Sarwaka vari kubudisa pachena kuti ma-administrators a-Comrade Nyoka Yemabhunu havana kuita basa nemazvo, nekuda kwekuti kesi yakasvika pakunopinda nezuro yakazoita excused from the state side kuti it's not yet ready. Comrade Nyoka Yemabhunu vasina lawyer, ndava vese ma-lawyers ange aripo vakasenza kusvikira pa-bail judgment. Therefore, the kickstarting trial yakanga isati yava na lawyer ne-mandate. Ndokutaura kwa-Comrade Sarwaka. Comrade Machingura vachiadressa social media vanga vachishandisa yatinoti iyo intelligence, nekuda kwokuti vakanga vachiva-interviewer vakaita out of the boundaries. Ndokutaura kwa-Comrade Sarwaka. Out of the boundaries yavakaita ndeyekuti vakaita zvinhu zvisina, vanga vasina ivo reason, because Comrade Nyoka Yemabhunu na Comrade Crispin Machingura vanozivana pamusoro pekuti ndivo vane mandate yakaperera pa-bail judgment. Saka vaingopindurawo zvavaipindura. Ndokutaura kwa-Comrade Sarwaka. Therefore, coming to the accountability iri kutsvagwa nevanhu, vari kuti ivo imimi vari kucontributa pachannel yakacreatwa ne7 associates dzaComrade Nyoka Yemabhunu, imimi munofanirwa kufamba muchigavenwa nemaprinciples channel yeNyoka Yemabhunu updates ine moto yekuti trust the process and trust the leadership. Ndo moto iri kufamba ipapo. But the primary objective ya Comrade Sarwaka vakazvimiririra vachiisa rubatsiro ku the 7 associates dzaComrade Nyoka Yemabhunu. Ivo vari kuparidza vhangeri rerevolution. He is not an administrator, he is a fighter. And the people on the Nyoka Yemabhunu updates vari kugamuchira vhangeri kubva kuna Comrade Sarwaka of being a fighter to effect a revolution inosunungura nyika. I'm just recapping, panapa handisi kuisa pfungwa dzangu, ndiri kutaura zvataura Comrade Sarwaka, nekuti shoko ravo rakanyanya kureba. I think it's over 30 minutes broken down into 2 parts. Right. Todzoka pana Comrade Nyoka Yemabhunu, he has got a lot of things to account for. I think everyone
anofanirwa kuenda pa-state of understanding and c zvakutaura kuti direction ichazenge yakutorwa ichatotorwa kana comrade nyoka yemabhunu vasaina amandate nelawyer. But comrade Saruwaka vabuda pachena kuti ma-platforms ari kucollecta mari in the name of nyoka yemabhunu akawanda. Zotaura izvo kuti comrade Gambakwe vaendawo ipapo vachicollectawo mari nenzira dzavo vachibhadhara lawyer ravo. Zotaura izvo kuti pakamuka party A or association B inenge ichiti tiri kuita fundraising kuti tibatsire comrade nyoka yemabhunu inotenderwa kuti vaite initiative yavo as long as vichibatsira comrade nyoka yemabhunu. Vataura pachena kuti the collection of money yakaitwa nethe nyoka yemabhunu associates and the accounts dzakanga dzichiflaitwa will never take care of any other lawyer other than Crispin Machingura. I don't know ipapo kandapanzwisisa zvakanaka pandanzwa sekudaro. Totaura izvo kuti comrade nyoka yemabhunu kana vachigona kubatsirwa nenyoka yemabhunu and the 7 administrators, it must be confined to comrade Machingura. Ndokutaura kwaComrade Saruwaka. Zotaura kuti comrade Machingura being a part A kana comrade nyoka yemabhunu vakaita a part B selection of lawyers, the 7 associates administrators will not be part of the payments of those lawyers, which means whoever brought those lawyers is responsible and they will become the spectators and supporters of the proceedings sekuti vari kusapota associate yavo iri mujeri. Ndo zvandanzwa. Therefore vana veZimbabwe ngative clear panapa. The sides of the lawyers dzanga dzichibatsira through the coming of comrade Gambakwe and the coming of comrade Godwin dzanga dzichitaura kuti the invoice yakanga yamboiswa na comrade Machingura for the entire year yekuti vagone kufamba necase yanga ichiti 450,000. You understand? Then from there pakaitwa an agreement of combining the invoice, incorporating the 3 lawyers. Pakaitwa an invoice of 600,000 nemalahlela attorneys. Yandotenda kuti comrade Gambakwe vakambotaura nezvayo pamusoro penyaya invoice iyoyo yanga ichinzisa about $35,000 or $30,000, which is equivalent to over R500,000. Invoice yakazonge yaitwa vagara pasi after the meeting yakazosanganisa maloya ese yandotenda kuti comrade Gambakwe vakanga vari kunzvimbo kwacho ikoko pavakazoti taakusanganisa ma-invoices ese ma-invoices wayanga aende pasi pemalahlela attorney 600,000 iyoyo ndo the breakdown yakanga ichiitwa ichibatanidza ma-lawyers ese ari matatu after the agreement yanga yaitwa. Zviri parecord comrade Gambakwe vanga vachizviadresa zvinhu izvozvo. Mubvunzo wangu ndokuti tiri kuita dambudziko ye-fundraising here kana kuti tiri kuita dambudziko ye-working coordination yema-lawyers? Ndichiri kungosiya mubvunzo kuvana veZimbabwe kuti vapindure. At the end of the day, are we up for helping our comrade or we are up for the profits? Ndo mubvunzo wangu. Asi at the end of the day zvakanyanya kunakira comrade nyoka yemabhunu kuti kana paita nyaya yekunetseka kwemandate, the selection yema-lawyers kana yaitwa nema-associates avo and zvichivashandira ngavangopa zvawo Crispin wacho mukana, nekuti ndio only condition yekuti the associates of the 7 friends yavo ivo kana vaine belief yavo. Some of the Zimbabweans, I think, and all these groups which are making the initiatives to make things easier by fielding the lawyers, zvakapinda kunaka kuti paitwe back off. Then the associates of comrade nyoka yemabhunu, which is comprising of the 7 friends, together with selected lawyer
comrade Machingura vaenderere mberi. maZimbabweans ozongonopindira kana zvimwe zvacho zvichinge zvaramba, and kana pava need. Wisdom inoti, don't serve a droning man while he is still powerful to try to save himself. Suppose he can manage to save himself. But if you put effort where there is effort already, you might be actually underrated or ending up found irrelevant where there is relevance. Inini apa ndiri kungotaurawo using my own understanding. I am not blaming anyone from the side of the Saruwaka, from the side of the 7 associates of Comrade Nyoka Mabunu, or from the sides of the people who are trying to save Comrade Nyoka Mabunu. But my closing remarks will say, the justice shall serve its course, and the Comrade Nyoka Mabunu is the one having mandate to save himself by making the selection of the right choice according to whom he believe in. Ndo mashoko angu.